Genyi. Ngaende kuna babacho. Muno hatidi kudaidzirwa pano kana mweide kuite zvegakapiko iyo anondotitianyarara here maoko mwababa asiri yake izwai kuchema arikuda mukaka chete arikuda mukaka mwana wangu chingozwa izvi kana ndasvika handiti nini ndini sabhuku madaidza Dai pano Aimi, satambe bwe. Muri kudaira mukono. Atete nyararai. Tiri kudairei. Nyararaiwo. Aimi. Imi kai. Inzwa kana yaperera maDNA tinonopedzera ikoko zvaramba. Baba vemwana ndi Soduri. Unozvifambisa sei? Wati mwana ndiwani? Ndiwako kandi. Uri kumbozvifambisa sei? Wati mwana ndiwaniwo? Ndiwako iye. Zviri pachena. Wati mwana ngowani? Ndiwako. Ndipe mwana tiende. Kana Iwe mwana ndiwe, usada kuti iwe usada kuti usada kuti ida benzi baiwo. Wati mwana Aruma ndiwani? akura akabazungaira kudhuma kwa karoka. Wati mwana Aiwa, ndiwani? Iwe mwana ngowangu iyo. Yo yo chimbomira kutaura neniniwo. Newe Chitombomira zvekutaura nenini panapa nekuti tinogona Iwe kaiwe. Ona shamari. Iwe kaiwe. Zvaunofunga zvese zvezvere tinoita. Wazizwa? Zvaunofunga zvese zvatinoita. Chimbondimirira. Wazizwa? Otherwise ndaona mabva panapa mese muchirumba panapa. Nani? Mese nani? Ai. Iwe. Ah, ambuya. Kwa kutambira kwa kumakata waswahili. Martha. Aiwa. Mwanangu wati mukwasha ari kuuya mangwana. Saka zvakanaka. Pane kajongwe kake katoona kekubata zve. Kungoda Mukwasha kungopa vanhu. akuona mangu. Ah. Kungoda kupa vanhu kusanyima kwenyu uku. Aiwa muzukuru. Eh. Hatingatadzi kubikira mukwasha because pamwe anoti akabata mari yakakura kudarika yakaya naye payo. Saka unongoziva kuti vanoda kudya. Hai ipapo apo ndopandikuzere. Sezvo takusariswa newe toziva kuti dosara tichizoziva kuti kurangarira kuti Prudence mwanangu uya. Mhm. Ndo pandakawanirawo chiya chandakadya chiya. Alright. Aha. Asi iwowe zvawati murume wako ari kuuya mangwana. Eh. Uya yandakamboona dheni yariya uchibva kumasipotsi unaye. Ukasvika naye uchiti shamwari yangu panapa ukabva wazoti wapinda mumba ubva mupati ubva wazoperekedzana naye. Zvakamira sei paipo? Ah, hapana ba yanga ingori shamwari yangu. Ah, yanga ingori shamwari yangu. Ndakutobvunzira mwana kuti usazondinyadzisa. Mutape. Ah, mutape yanga ingori shamwari yangu. Oh, Eh, kana zvakadaro zvakanaka. alright. Unoda chiti usazondinyadzisa kana vanhu vazosvikawo tinonyara. Aiwa. Uchatonyarirepi? Aiwa, Wovhoromukota kuti zve pane uya weuyazve uyu. Sinobvunza unozotobvunzwa kuti munhu uyu ndo muridzi wemwana zvishuwa. Eh, mwana ndo akandini. Ndiye muridzi wemwana. Unozotoziya nekuti uya uya ndimutrust wako yanaye panapa. Ndambokubvunza kakuchituzve. Muri kubvunza kandenya here? Iye wakaenda chimwana iti pama handizivi zita rake wakabuda uritaura but rabuda musoro mangu kwakuchembera muzukuru. Alright, mutape. Eh iye Aha. Ai, asi muridzi wenhumbu. Mm. Muridzi wenhumbu ndikandenya zvandiri ngozi kutaura. wandi yakabvisa mari akuyatora mhuri yake. Ah, nyange ukata Zvozvo nyange mwana wacho kana zvinozonetsa akaita ko mangwana. nyange mwana wacho akaita kana wamutape zvine basa. Aiwa muzukuru haudarozvo izvo wangu wakutosvoresa inini ka Makutondibvunza zvakawanda tete. izvo ndakasvika ndakatosvora inini Aiwa. nehunhu watonga kutonditadzira ipapa pamakusenano kuzoti vaenzi vakasvika tozonyarirepi Ini ndangoti ndakati mwana ndokandenya chete. Nyange kana nyange akasati iwe wakandenya unoziva sei akati kuti ndewake hazvina basa nyangwe nekuti zvakanzi akabvisa ndewamutape zvauri ndizvo. kutemba nazvo Aiwa. Nyange akaenda kwamutape akaita mwana mutape handizvina kana basa. muzukuru rese. usadaro ba wautondipindura rafu usadaro Tete muri kunyambunzi wenyu yakanyanya Usadaro. kuwandisa. Usadaro. Kundiremera. muzukuru nde ndichiona zvaunochiita ndichiona ukafunga kuchembera kusaziya nde ndichingoonawo ende achembere hongu ndichagoni kufamba handichaoni zvese zvichiitika asi nde ndichikuonera Ingameni ipapo tete handichazivi. But mwana ka mwana ndokandenya zvandataura. Ah, saka horai totoona vasvika Saka ndenya ati ari kuuya kuno kumangwana natete kazotira mwana. Ha! Apa mutape futi ndakarara naye. Ha! Mutape ndakarara naye kangani? Kangani zviya? Ha! Mutape ndakarara naye kangani? Asi kandenya. Ha! Ndakanyaurara naye zvakanyanya. Ha kakawanda. Hei! Zvinondodii? Ha! Mm-mm. Mutape kunyepa kawanda. Asi uyu kandenya ndakanyauraya zvakanaka. Ha zvakawandisa. Kakanyanya. Asi ini pavanhu vese ava hapana. Ha hapana. Apa kuti pane muridzi wemwana? Ah, hapana kana. Hapana. Asi ah ndogona kungopomera munhu mhosva. Ah, ndogona kungopomera, ndogona kungopomera uyu mhosva uyu. Ah, Mutapi. Ngokuti nhumbu yaMutapi. Ah, ngozi Mutapi anenge akanaka. Eh, asi nende ndachitema. Aiwa, ah. Aiwa, ah, Mutapi andambonyaurana naye. Ndopomera kandenya. Asi still nhumbu iyi haisi. Aiwa, nhumbu yacho ndozozobva payakatanga ka. Ah, yakabata sei? Hey. Ndakutovhiringika inini ndega. Ah, asi vese ndikawanyepera. Ah, vasiri kuti, ah, vasiri, ah, vasiri. Rega kushamisika zvako uchitise izwi rawawa doro racho rakashata perakavamba. Rega kushamisika zvako Handimuzive. uchitise izwi rawawa. Usadaro. Hello. Ayaiti. Eh, ndipi kandenya? Bo, uri sei bra? Ndiri bho, kana ndikukumbira kuti usvikewo kunoku kune zviri kuitika. Kwaitei futi? Ah, inhau yemwana ari kuchema saka uri kudiwa kuno kuna tete kuti tigare nyaya yacho. Ah, oh. Ko asi ari kuchema nei? Ari kurwara here? Ah, ndisitomboziva, ari kuchema zvakanyanya. Oh. Ehe. Ah, anyway. Rega ndione ndoita sei. Ndiri kuuya, ndiri kusvikako maybe kuma around 3 4 ndiye ndichisvika. Yako ibenzi. Ah, alright bho. Ameno tete. Ah. Ameno. Ah, ndichaziva. Zvako zvinonetsa izvi. Ah, ameno. Kuti mhochemera wakafa kuti he muno mabasa ndakuitirwa naPrudence pasi nyika ino Handichazive ini. Ah, ndichatomboziva kuti ndokuwa ndoita sei. mwana asina baba panapa ndakutosvusvudzira ndini. Andi ndo mabasa enyu here tete? Handichenye muda kudya here? Kanga aliko ndichene mabhokisi Baba eshuga acho, muchidya. ah, mashuga ndinorya Ah. asi mwana ngatiziye kwaanobva. Ayewa tete, chenyu chete ndechengodya. Ipapa apa ndoda kutokusonesai dress, ndoda kutosongana kandenya. Ndapa kuende dress ndokusonesai dress renyu rinosvika uko. Handichini ada kusonesa dress izvi. Oh, ndozvamunoda ka izvozvo izvi. Kumira chi apa mama muchindituka apa. Aiwa handichadeni. Ah, Sorry, ndoziva kuti Eh. tete anombogumbuka. Ndaida kuti akusonesai dress renyu rakanaka. Te. Rakanaka redi reZambia Kuti mbuya rinosvika. yako akabva kushaika. Ehe. Kunoreka kana kana. Ndozvandaitaura. Go go go. Tisvikewo pano. Svika henyu. Eh. Yewo yewo. Nemacheya anhu agare. Eh, makadiko kuya. Makadii henyu? Tinofara. Ndiyani pekuti anhu agare zvakudziwe. Ah. Ndakuya. Ari kuchemeko. Timboti pai tione mwana wacho. Akomana. Wow. Ah, Ndiri kudiko shumba yangu akomana iyi. Hmm? Akomana shumba yangu iyi hanzi iri kungochema chema zainenge yanyarara wani. Kuti pamwe ndasvika kozi anenge anyarara wani. Kuti. Zvinoda anhu ambogarisika, chiiga chigarisike. Oh. Tari chitonetseka saka chine tichinzwa zvinhu zvacho zvakaoma. Katabva kure makumbo akurwadza. Vanhu vacho munozogarawo kure. Aiwa. Ih. Akurwadza. sure. Hawa kura muri kugona kumuchengeta kani muri kumupeiko? Kana masivanda vanonetsa, vanoda poriji rakanyikwa. Ndiro ravanoda, vanonetsa. Makutomupa poriji zera irozvi. Ah, ko ndoita sei kuti mukutumira shuga yacho iyi? Otorya poriji. Makoti usadaro inga tiringotumira tumira wani. Kana tete ndotongomupa zvinenge nhai tete. Wewe, tina tichimutumira iye Hakuna makoti. chiro bo. Ah, makoti Ndiye naye. ndiye asinganyatsotaura zvakazara. Kudya hako mari yemwana. Haatauri zvakazara pauri. Ah, kana mauti makandipa mari yacho pane pandozopedza ise kutengera mwana shugeri. Zvisinei ndinochimbondozvionawo uri Ndo uri mabenefits padhuze. Eh, Tete. Andoda kutenda kwazvo. Makaita basa. Makaita chokwadi. Mechichindeiko? Aiwa, makaita basa, makachengeta mhuri yangu. Munoziva nekwandandiri munongoziva mabasa edu aya. Ah, zvaitonetsa. Asi apa musingauyi nhasi mangouya hamuna kana kutifonera kuti maakuuya. ah, Mangokarika masvika. wafona iyo. Manetsera angachiita Iye, iyo ndiye wafona. uyu ko baba acho zvaasingauyi kuonawo mwana wake bva zvakwamufona. Vachazomuona rini? Izvo zviri kuita tacheme here? Ndiye watombofona achiti mwana ari kuchema, haana kuziva kuti aive muroti. Mamuchada here kuuya kati mapushwa natetenya? Kana Ah, tatorinzira tatakatoronga ndichitoti ndakuda kumbotora mhuri yangu sinzi handiti tatakambozivana. Hautomborina pfungwa dzacho, atori nepfungwa idzodzo, maybe pamwe nditete watokupusha. Iwewe hautomborina kana mwana pfungwa zvanga dzacho. zvatsvagwa izvi. Mira ndimbotaura natete bani. Tete. Zvinhu zvemwana zvachingotsvagwa nababa wacho izvi. Ah. Eh, ndezvemwana izvi. Zvino Hacho tete zvingorimo imomo. nyaya yangu apa Zvemwana tete zvese izvi. iri kuti ah, masiva takuda kumboenda nawo Chokwadi. timbondovaonera padhuze vambogarawo pamwepo natete ava ndichimbopinda mumabasa mangu sinzi handakatsvaga pekugara saka nemabasa angu aya munongozviziva kuti zvoda munhu ari pedyo kuti ndizowana futi yebhazi ndichiuya kuno ha zviri nani izoshanda zvimwe Zvino mama wayanika mari here? iya tino Zotori tete tisina ndozvatatofambira kusiyawo Oh, ah, zvakanaka. yesipo Hapana nemadhiri. chakamboshata, zvakanaka kana madaro mari iripo. Ah, plus zvamuri kutaura zvese izvo zvomunyepa. Uyu mwana waifanira kuzototorwa kana ane 18 years kwete achiri mudiki kudai. Hanzi tetoda kuenda newe. Aiwa, Haudi kuvaka imba here? unogara kumba Haudi kuvaka imba here? Uchiita hure uri pamba pangu Zvese here? kumakoti Aiwa, zviri iko kuchema zvino chema nhasi apo mwana murume wako auya, kuchera pamwe. tete varipo, peke peke mabhegi Aiwa. ako, unopedzera vana kuzimu uko, wopfeka mwana wako oberekwa moenda kumba ko kwenyu. iwe hausi kuda kuenda Handidi kumba mwana ne? mwana Kunoitei? asina baba pano. Kana imi tete Handidi. tinoenda munoona kumba zvinhu Handidi. zvakarongeka uko. Munoenda kumba kwenyu, munovaka imba yenyu, munga muchigara muchirugwi Ndaiti muchigara hanzvadzi pai yangu iri ndizvozvo kunyepa kuti nemwana wenyu. makoti ndiye ari kuramba Handidi. kuuya Ndiye pese apa anotonetsa ndichingotuka hanzvadzi yangu iyi. tete muchitonditi Munoenda handidi kumba kuuya kwenyu. kuno ndiye Aiwa, nhasi anonetsa munoenda iwe naye. Kana iye wacho ndiye ane Nhasi munoenda problem, naye. anonyepedzera kunge mutsvene uyu, asi mutsvene. Problem asi munoona problem mumba Munoenda kwenyu naye. zvetogadzirisa naye problem makoti. yacho ipiko Right, ine tinoenda. Ha? Eh, munoenda kumba kwenyu Eh, munoenda. hamuchaoni Handichadi mwana makuita nemwana womunhu semunhu. pano. Munhu Ndokuti ngaende mwana ane ndozvinotoitwa mwana munhu. kudzinza rekwake. Unogarira uri kumba kwako munhu. hamutooni maiti he mwana ari kuchema mwana ari kuchema izvezvi ndauya uzi Eh, atonyarara abatwa nababa Ndakati wake. zvenyu here? Ndakati Ah, muzukuru wangu vakomana. mazuva ano wadzikama nekupuwa mwana wako akaita. Eh. Akasina kudzikama. Tete zvamakutoda izvozvo zvinei? Sorry muzukuru. Zvakaoma kani. Tete makutoburitsa secret yangu here tete? Aiwa, Ah, kuchembera vanhu kwe- aiwa, vakuru vasati aiwa, kuchembera kutaura kwenyu zvekuti hakuchaiti pano tete, utano aiwa. kutovaka ukama Aiwa. zvemuroora. ha tongoti zvakapfuura waiwe usikana Unochienda kumba kwangu kwako. waiwe usikana ha zvakapfuura Woenda kumba nemwana wenyu. Tisvikewo pano. Ndiwananiko imi makoti muri kugukanuke izvi. unokanuka izvi Vanhu vari kusvika pamba. unokanuka kuti vanhu vasvika pamba Ko unogominyira muromo zvadini? Hapana hangu, hapana. Ine kuti mudumbu mangu muita kakusvota. Ko makoti tadasandwarira. Ah, hapana. Yesiya, uri kwe? makoti Makoti pakudini? Ndichirandero. Ndichirandu. Chirandu naye ushe. Wakabatwa nasekuru here? chirandu wapi Eh, mwana kuro. Izvi. Chirandu wapi? Makuta. Makupana. Makupana mndupo Makuta. nasekuru here. Unofara here pano? Makadiko. Unofara iri sei mwiri? Tichafara Makoti makadi. tete handinauya kuzwa bamati Makoti muri seiko? Zvakachiguma Zvakachiguma. Kana kuzombobatika here kana kutaura kuti ndane mwana anzizvo. Kana yese mutape. Watiti? Ndati yese mutape. Ndibho uri sei? Anzeko mwana wedu. Nei muzukuru wangu. Tete. Ava vasvika baba vemwana natete ava vasvika ndangonozivana navo. Zvakachimira sei? Maichishanda mese here? Maichidzidza mese here? Aiwa no aunty. Nyaya iri kuitika ndeyekuti masivanda kani kunetsa kaka ndine ndombokumbirawo mwana ndotomugara. Chimbosiya mwana kudzi yotore mwana. Aiwa. Aiwa, ipa mwana kudzi. Ndakubata mwana Waunondivharidza nyaya dzandiri kubvunza here? Ndakukupeshe maishu acho ndakabata. Aiwa, ipa Imbopai kudzi mwana. Mupa kudzi anosvidzira mwana mwana uko. aende Tipedze nyaya tinzwe kuti zvakamira sei. Enda unomubereka kana Naiwe achichema maisha. unodzoka naye. uri kumbonetsa netsa apa uneiko chauri kuda kuvharavhara apa chiiko Aiwa, handina kana chandiri Saka kuvhara. titaurazve tichinzwa kuti zvakamira Taurai sei makoti ukama tione hwacho kudzokera nekuti maererano kwatabva nacho kure. tichinzwa. kutadza kuti tinoazire Ava Munoenda, tavaziva ndi baba murongedze yemwana tete. natete baba yemwana futi ko ava tinovaziya. Alright, I'm sorry, aunty. Eh. Uyu anonzi Tabi. Ah. Ava nditete. Ihanzvadzi yatata. Mukomana wangu. Zvakatiita zvekudiko ndokutema iwewe. Chicha naiwe. Chicha ukunditira. Tete munororewa. Haiti mukomana here? Haiti mukomana here? Aiwa. Aiwa. Wote akomana angani? Wona uyu mukomana kusvika nemwana. Uyu masvika uyu ndo mwana mukomana wangu. Akachii? Ngabati masvika. Nemwana kuti kai muchemari magondo ekuda uso kwanditira mashura akadai uso. Kwanditira mashura akadai uso. Nai makoti. Chicha unondiitira pano. Chicha unondiitira. Chicha musango ndo amunotitorera uyu. Chicha zhinji. Awatete wako asakakufonera musi wako warumba kwedera. Ndikudabvunza. Tete ndimi yese. Tete. Hamusiri makafonera mwana wahanzvadzi yenyu ari kumba kwedu here? Muchitoti mhoresa baba munini. Ndichitomuti dzoka kumba. Aiwa, tete imimi, tete ndimi munoda kurohwa imimi. Handina kana shuka ndakarya. Dzimba kwenyu hakuna Hey, hey, hey. Ah, tete. Hey, hey, Imimi hey. munoda kurohwa. Nyararai, nyararai. Nyararai. Hello. Tete, tete. Garai pasi. Aiwa. Mirai tipedze nyaya. Garai pasi. Garai pasi tisu. Ndingatogara. Ndingatogara. Pamusoro, pamusoro intawo. Ini chandavinga panapa ndauya kundotora mwana wangu. Kundotora mwana wenyu munotaura makapfeka futi ruheti rwenyuro ngaabvise Imi chimbonyararai imi. Ngaabvise ruheti urwu. Muraniko pano imi? Ndiri tete wemwana zve. Mwana upi? Iye Masivanda. Aimi. Itai mushe. Hamusi kuona mwana akafanana Apa. nemwana Munobvepi? Munobvepi? Eh, watoda kutora mwana mwana wangu Ah. uda kutora Mwanangu wangu. Kwenyu Mwanangu wangu. Mwanangu wangu ini iwe. Tode kuzviona. Unonyatsa kundiziva zvakanaka Kuzviona. mwana ndiwani Mwanangu wangu. iwe Mwanangu wangu. aunditauriri izvozvo Iwe rongedza tiende. Mwanangu wangu. Nemukadzi wangu unozviziva mwana nemukadzi wangu Ndinotora mwana, ndinokutenda. mwana wamunopa Mwanangu wangu. Mwanangu wangu. Mwanangu wangu. kala yako ungate mwana wakanaka Wakasvika wana mwanangu wangu. Mwanangu wangu. Uyu ngaagare pasi iwo shamba chimbomira chimbomira iwe Andimi ndakamira. Chimbomira imwe mwana tete garai pasi imwe mwana uyo mati tomboziva noti mabvepi garai pasi garai pasi nyaya hapana nyaya inotaurwa ikapera pakamira Tiri mwana wedu. hapana nyaya inotaurwa ikapera anhu takamira pa unozvizwa here garai pasi Nekuti pano panofiwa. Hapana mukadzi usingazivi kwakabve mimba unozvizwa here hapana mukadzi usingazivi kwakabve mimba bvunzai bvunzai mwana wenyu tete tete garai pasi ukade kudaro sei ndakabvise mari dzangu manje munonditadza panapa munozviziva ukanodaro ndakabvise mari dzangu munonditadza panapa Iwe usataurisa ndayangotora mwana wangu. Nyarara. Ndayangotora mwana wangu. Iwe kana dai wagara watobva watoenda mati ndauya kotora mwana wangu nemukadzi wangu ndakamuripira mari yake ndakabvisa yese panapa Asi ndinoda kutaura Hamutauri. Right nekuti imimika hakuna mai asingazivi kuti mwana wandakabara uyu baba acho ndiani Ndokurere mahure vamusha. handirika chimirai ndibvunze Aimi kana makafundisa Usati mwanangu wako mwanangu wako ma. Mwanangu wangu. Ngoma pakudini. Aona kuona Pakudini kafara. iwe. Kala yako iwe ungaite mwana wakadai so iri. Iyo nemanakira akaita aona kuona nemanakira andakaita. Kuna kakadini. Kuna kakudini ko. Ah, Musade kuna kutora kakudini. musade kutora kara yakaita kwedu mazvizwa musade kupenda musha nependisi musha unobva wazara marasta rasta kamwana kedu kuda kupenda musha kuda kupenda musha Tete. Tete. iwo tete Aiwa, Bvunzai mwana wenyu. Bvunzai mwana. Yo usati nongodza nongodza tichakonana pana. Iwe kayo. Chimbomira Mwanangu wangu. Chimbomira unongodza. Unoziziya here kuti iwe iwe iwe. Asi mukoma mirai mukoma chimbomirai Mama akutambira kwamakate. atete imbomirai timbozwa tingaswere teindoramba teipopotedzana ipapa pa ndo pane nyaya Inini. ngatitaurire zvine chironzo tione kuenda tabva kure chipiri Tinzwa yakazara because mwana ataure uyu. Aiwa. Because ona sabhuku ari panext apa, pamba pangu muri kunyaudza Aiwa. anonyatsoziva kuti kandepe. Chimbomirai izvozvo. Chimbomirai izvozvo. Bvunzai mwana wenyu. Bvunzai mwana wenyu mega. bvunzai mwana wenyu Sabhuku unoshandi. Iwo sazvirowerowe dundundu vanhu noti atese atina Usamisa matundu. madziso ngenyimo dzaramba Sazvirowerowe kuibva iwe. dundundu bayo. Ngati mwanangu wangu. Puwe mhinduro zve. Ona tanyaradza vanhu vanyara handiti sabhuku ari pasera. Tatuma yedu kudzanza hapo sabhuku. Chitetaura rakazara kuti baba wacho chaiwo ndevapi? Pavana babatu hara. Ndinizve. Aiwa, imi musapindura tiri kubvunza mwana. Mambobva nepi? Ringe rakadaro handiro babacho. Mambobvepi kwezi? Abva kerodi. Bvai pano. Aimi. Satambe mwe. muri kudaira mukono Atete nyararai. Tiri kudaira imi. nyararaiwo Aimi. Baba Imi kai. tinzwa. Kana yaperera maDNT tinonopedzera ikoko zvaramba. Baba vemwana ndi Sodura. Umbozvifambisa Iwe. sei? Wati mwana ndiwani? Ndewako kandi. Uri kumbozvifambisa sei? Wati mwana ndiwani iwo? Ndewako iye. Zviri pachena. Wati mwanangu wani. Ndewako. Ipe mwana tiendi. Kana Iwe mwana tiwe. Iwe usade kuti Usada kuti benzi baiwo. Wati mwana Arume ndiwani? akura akabazungaira kudhuma kwara Wati mwana Aiwa, ndiwani? Iyo mwanangu wangu iyo. Yo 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 chimbomira kutaura neniniwo. Newe. Chitombomira zvekutaura nenini panapa nekuti tinogona. Iwe kaiwe. Ona shamari. Iwe kaiwe. Zvaunofunga zvese zvezvere tinoita. Wazizwa? Zvaunofunga zvese zvinoita. Chimbondimirira. Wazizwa? Otherwise ndaona mabva panapa mese muchirumba panapa. Nani? Mese nani? Ai. Iwe. Ah, ambuya. Wakutambira kwakumakata waswari. Mother. Ndosaka uchinyeperwa iwewe. Mother. Ndosaka akazviona. Ah, ah. Chimbomira imimi. Iwe wotati kwazi mwana wako iwo iwo wotati iwe ungafikwa iwe iwe wakadai kunge monster gorilla kudaro so wotati ungafikwa ngemwana wako iwe wakambodini wewe Iyo mpane. Uri mwana mudiki-dikisa. Haungadi. Yei yei yei. Wanza. Iwe mwana wacho uyu wakata wakawata nairini. Eh madhezi atanga tabva kuchikoro. Ndezvarini kwezvo pane chi pane tuma. Ritori doko harizine matete. Iwe unoziva iwe wakapedzera kurara naye. Musi wa 15 November 2020 2023 ya. Saka mwana wacho ane chii izvozvo kuenda mwedzi? Eh? Ane chii? Ah, uno mwedzi ngwechi3 zvino. Ah, ona kubva 2020 ndopaunotangira kukuza Saka ipapa. baba baba emwana ndeuyu. Iwe waukuba. Ah ah, ndini baba yemwana. Iwe. Iwe iwe usazviti baba yemwana. Kutama kani. Hey, Iwe iwe. Ndini baba yemwana. Uri pakudini? Uri baba yemwana pakudini? Ona ona Unoziya sei? Iwe aufani, ndakafana mwana. Chimbotarisa. naye wakaruza uyu Haasi kuziva pakarara mwana usiri wake Ah, mwana wangu. Haasi kutoziya pakarara naye. mwana wako wenyiko iwe Mwana wangu. wenyiko Newo uchinyanya iwewe. Iwe, mwanangu wani? uchabva kusukuru waimboziya Mwana wako wani? Ndewako iwewe. Uri uyizwa. Iwe uri mwana ndiwani? Ndewako, ndewako. Iwe iwe mpana. Mwanangu wangu. Ona zveshamari. Inini usadaro. Ona zveshamari. Inini kana inini ndokabvisa Iwe shamwari iwe. Bonde rake rakanaka maningi tiri pamba panamwe. Iwewe. Fanika uri iwewe. garai pasi imi Imatete. Handinyatsi kuona Ati anokuenda Taura chokwadi iwe, mwana wangu wani. Musha unaona ana baba here? Ndowako mwana wacho mitsvagire DNA test tione chokwadi. Makaurayiko kuti muone kundya. Kuti muone kuita zvamunoita pana kowenyu murume aripi. Imatete imimi. Mukarohwa munotaura imimi. Madza anoneshamhu aya tozoende pane kakaka. Ateta. Mwana ndodu. Shumba atambirai mwana tiende. Unoziva mabhazi enda kuita kuti mangani? Tipei mwana. Shumba atambirai mwana tiende. Chirandu chinokorasa. Gono. Chirandu kudini ko? Uyo kara kwedu. Iyo, iyo, ichi, onai, Onai baba acho. Onai kachirebvu. Kachirebvu kapi Muone mwana. Kachirebvu kanenge kababa. Sekuru onai. Kumateta kutodaya. Mamoyo pachi. Mabva kafanana ateta kutodaya. Uyu ndimasivanda. Matinonongera ateta asipo. Wakatofanana Ndimasivanda. dzidza. Zvinotaurwa here apo? Mamoyo. Chimbotarisaiwo kala dzenyu. Rekwedare Mozotarisa kala yemwana. Mwana une tiri mazi uchasvipa uyu magware. Kusvipa neiko? Unoziva makatora benda yake. Kusvipa neiko? Ngati Ino mwana hakuna. ngatitarise mumaoko. Godo, godo. Nenzei. Amuone nenzei. Tigarei pasi. Zvotidii manje hona zvakundinetsa apa ini ndaitawo munhu wani. Anyway unongoziva kuti ana baba ako ese akafa. Ndasara ndingori wani kudai. Mwana baba ake anyarari. Iwo wakuita musika Godo ndipo Ndimbobata ma. Tipei godo. Rega ndichitofonera mai ndini vauye tichibetsera kuti Tipei godo tibate. Owe. Wazwa nekunyarara. Tarisa namba dzakadzimai nemaikiro. Unoziva madetembere etinoita. Tarisa namba dzakadzimai nemaikiro kuti vafonere vauye. Vamhanye izvozvizvi tiri kuti vapedza sei nyaya dzedu dzakutondikorerawo neniwo. Anyway, zvandoitirwa inini. Usada Makwende kutobvutidzana, kudziko. mwana unoita mabaya nekubvutidzanwa. Makwende kudziko inyarara yenyu. Musha. Mwana wedu. Makwende omusha. Chambobva mwako wangu ya. Kwende mwako wenyu. Hello. Kuchina zvakadaro. Eh, alo mai. Eh, ndaitikumbira kameni svikewo kuno. Kuneiko kwakanaka here? Ah, Nyaya yacho iriko yakakura mainini munongozvionerawo mapa nzvimbo chimbosiya zvamuri kuita mumhanye. Motofana ubike mbudzi zvendusvika. Zvakaoma mhanyai ndini ngatozobika zvapera. Alright. Handina mari ba. Hanzvadzi yangu tsamwa wanga achiti uda kuenda wendorwa kuridzire tsamwa. Toonane kumba. Handiti ndiari kukupusha. Uchinyanyawo iwewe. Gogo Asi mwana ngo. Mwana Svikai mainini. Gogoi. Svikai. Pakanaka here pakaungana anhu kudai? Ah, imi zvakaoma kani. Hakuna kaudini. Nemafesi atisingatozivi. Ah, imi zvatoitwa nemwana hanzvadzi yenyu. Munotamba here? Makadiko. Tinofara. Makadiko. Eh, gogo ipano. Onde, onde. Kudza hapana kaume kudzera Mumachira ana baba asi enyu. Mamwe maakuswinya. Oi, oi. Machira ana baba asawo kudini ko waenda kurudzi Kwai, rwake. kwai machira. Ropa rake rinowawa akaenda kusiko. Munongamboti ndechisvika zvemweitange kuite gakawa. Hama ndotuka vanhu vari kutaura. Hapana nyaya dzakambokura sabhuku. Munogarai pasi munzwe kuti zvakamira sei. Oye, oye, oye. Makatototi maitike izvi mudunhu muno. Ndambotuma mwana kwapera. Eh. Ndasvika chinzanza muko. Akutongoti. Saka ndachiti ah, endai modi munovashedza saka azodzoka zvootega anzi zvai kune nyaya itika saka Genyi. Ngaende kuna baba acho. zvakaoma kani. Ori. Ungaenda atambidze. Ungaenda atambidze inini. Oi, baba. Eh, atidi muno atidi mudaidzirwa ndidaidzire pano kana mweide kuite zvegakawa pano. Pakanaka here? Tiri kubabvura Kandi kana mwati ndimboenda mozondidaidza mwanhu kwawo. Kuneiko. Asi mwana wenyu anohura. Mwana ati mwana kushaikwa baba. Ese sabhuku mukuona. Ndana baba ese ari kuuya namwana. Mwana Iwo ngewepiko iwo anondoti tiana Nyarara here mumaoko mwababa asiri yake. Izwai kuchema Arikuda kwaari. mukaka chete, arikuda mukaka mwana wangu. Chimbozwa izvi kana ndasvika nditi nini ndini sabhuku mwadaidza Handechipirwe ndizotoka. mwana here? Saka iwe kana uri kuite zvegakawa ndomboenda hangu handiti mozodzoka mwanhu kwawo. Kana usiri wako bata mwana. Mozondidaidza mwanhu kwawo. Ipai musikana ambonosvusvudzira arere. Nyatsai kutsanangura ndinyatse kuzwe Chiko nyaya. masiwanda. Eh? Azi. Wazonyarara kuna baba. Chiko masiwanda wako. Maimona mwana mako makavhunza jeri raakapona Baba mwana uyu munonyatsovaziva. mukadaro ari kuchipatara. Pane midzimu isingabirika. Munoziva Mbori yandikati handizivi kuda kundibire ropa rangu. Eho. Akazobara hake Nyarara hako. betsero mani Nyarara hako Masiwanda, toenda kumba nhasi. munomubhadharira kuchipatara ndikamubhadharira zvezvo Eho. akapona mwana wake akadzoka naye pano Eho. zvino mwana ndaingomubvunza mwana wacho anyari wani Zvino chiregai nditi manje, inini ndinode kutaura. Chimirai muchizwa manje, nyaya yenyu ndainzwa. Regai ndichipedza nyaya ndechiti. Right, inini ndauya ndini sabhuku, ndinoda kuti nyaya indibve pano yadini yapera. Handisi kuda kuzwa gakawa mudunhu mangu, handidi tsvina mudunhu mani, zvekuti munouya mogara tumatare twenyu mudunhu mangu zvandisikazivi, moti yowe yowe zvinozika neraini rese iri. Handidi kuzvizwa pano, handidi muri kuzvizwa. Unondizwa here kutaura kwangu shamwari? Iwe uri kundizwa kutaura kwangu? Muno hamuyi muchindoita zvamunoda. Ko iwe nditaurire tizwe chisikana. Chii chiri kuitika pavanhu vaviri ava? Hazi mwana ako nyaya yemwana ingakonetsa pasina nyaya. Ndinoda kuzwa musoro wenyaya. Iya. Ko iwe handiro mai wacho. Handiti vese. Ah. Vese chii? Iwe ndiyo mai wemwana wacho woti ini handizivi kuti mwana ngewachirudzi. Chii chakadaro cho? Senyi uchida kutiitira makuna kuna muraini mangu muno. Atoo makuna kuna kaiwa kutondiitira kuti iwe unoti hauzivi eh, baba vemwana sei? Chii chakadaro cho? Taura pavanhu vaviri ava kuti baba vemwana ndevapi. Mwana ndewa Mutape. Mutape ndeupi? No, you are talking. Watiko iwe? Ndewako iwewe. Isvo. Iwe uri mbudzi here iwe? Uri huku here? Uri huku here? Uri chinyi? Uri imbwa here inoterwa ngemunhu wese wese inondodii? Chero apa wapinda, chero apa wapinda. Ukada kutamba nepfungwa Zvino dzako so. chizwai Ndakwira ndichikutaurirai mabhazi manje. matatu. Pano Kuti inini ndisvike panapa. zvemaita izvi, zvemaita izvi kutopinda mudunhu mangu mechiita tumatare twenyu utu. Ndisati ndatonga nyaya iyi kuti ipere. Ndinode mombe inotsika. Munondizwa? Ndinotode mombe inotsika. Imi muri two imi fanika imi mutori two handitokuzii nemudunhu muno handisati ndakatombokuonai. Iwe ndinoda mombe. Iwe ndinode mombe. Ndochizotanga kutonge nyaya yenyu zvakanaka. Munondizwa? Kuti muno tsvina muno Pamusoro yechangamire. muri kutondipikisa ndichitaura Pamusoro- kapano muchiita pamusoro yechangamire. Zvamataura ndazvinzwa. Changamire. Asi uyu mudzimai wangu nekuti ndava ndakabvisira. Iwe zvekubvisira kwako kana kuita sei zvingozikanwa nevanozviziva handiti asi ndati gaka gaka wa aka aka handidi tsvina mudunhu mangu imimi pemaona pekutanga musati mati yowe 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 Kuzvitorera mhuri yangu pano ndokuona vanhu vasvika. Ini handisi kuvaziva kuti vabvepi. Iwe uyu neuyu. Iwe iwe iwe. Handiti hamusi imi ma Iwe. Iwe garai kani kana shaka. Samari munotondidzikisira kai Akomana shumba Kama garai ndinotondidzikisira. kani. Ndoiendesa hangu kumberi nyaya yenyu handiti kuti makauya ndikazoda kukugadzirisai ndosvika ndoda kukutongai hamunditeereri handiti Chizwai ndichitaura mai wese muri kuda mwana apa handiti iwe uri baba yemwana iwe uri baba yemwana Right, tochiita Iwe shamwari iwe shamwari iwe. Shumba garai Wamori pasi wepi kana iwe? akomana Iwe shamwari iwe kayo. Manje manje so kukanganisa. Iwe. Umbori wepi iwe? Bhutsu Umbori yakadai wepi? kwakuti unogona kuchengeta mwana. Iwe unobva kudunhu ripi iwe? Iyo bhutsu ndeyezera renyu. Iwe ndobvunza iwe ndati unobva kudunhu. Tete. Iwe. Iwe. Chingotera Ndikutaura newe. Hausi uku handiko kuri kutaurwa newe ndiri kutaura newe ndini. Matiko changamire. Ndati unobva kudunhu ripi? Kuti kwiri. Ndikwatisvike donhai uko. Saka saka man. Ndazviona kwatisvike donhai kwatikwiri. Au. Eh. Hakuna hunhu handiti? Hunhu hwei? Ndozvo makamboita muchisvika padunhu penyu mwadaidzwa padare mudunhu menyu Asi sabhuku matengwa ka. Sabhuku. Matengwa Ndati here? kana ndichitaura nemwi ndauya kuzokutongai. Saka. Imi chimirai kuti muzwe kuti ndichapedza sei nyaya iyi. Ana mutingawe. Handiti iwe uri baba yemwana. Iwe uri- Imimi ndimi hanzvadzi yava. Eh. Imimi ndimi hanzvadzi yavo. Yeah. Right, izvo ndochiita izvo iko zvino manje. Apa pakati penyu izvezvi izvi. Pakati penyu muri two kudai. Hapana une mwana. Ah, nemimi sabhuku. Ndoda kuti ndoda kuti asi makutoda mukadzi wangu kai. Ndati pakati penyu muri two ndisati ndapedza kutonga nyaya iyi. Hapana uri kuzoisa mwana mumaoko make. ichiti ndewangu Ngewangu. kusvika ndapedza nyaya iyi. Ini ngewangu, iwe shamwari iwe. Eh, ngewangu mwana. Ndati mwana ngewangu. Gare pasi apa. Mwana ngewangu. Eh, Dzokera ugare pasi. Hauna mwana uri panapa. Hauna mwana uri panapa. Gare pasi apa. Vanhu vekepikwa. Aiwa, munochengeta mwana imi. Imika imi. Chindizwa kuti mai. Eh, handidi noise. Zvigodhi nezvigodhi zvovu neshuga. Kana Weichengeta mwana wangu here? Iwe vakomana wandinombofamba nawo nhasi wese kubva wapere kubuda kudai. Mwadini kuzondiudza kandisapere kutuma tuma vanhu vangu wandinofamba nawo mani. Vanhu vapiko nemisabhuku wacho munenge muripo futi. Anga Dunhu rinenge zvinhu zvakaora kudai. Hey. Kusiya dunhu rine zvinhu zvakafumuka zvakadai so. Zvakadai kudai. Wati muna sabhuku. Imwe. Hamba nechotano Ini handinei nezvekuswera ndichitarisa tusikana turi kuno kuti kazofamba sei, kafamba sei. Munondizwa? Chizwai ndichikutaurirai manje. Imimi nyaya yenyu kuti ichipera zvakanaka. Kuti nyaya yenyu ipere zvakanaka. Isusu tine solution yakanaka inokwanisa kupedza nyaya yenyu zvakanaka. Munoipedza Hatisi sei? kuda gakawa, Munoipedza hatisi sei? kuda kurwa. Handiti? Eh, hongu. Chitsvaka iyo tsvaka mari. Iwe tsvaka mari. Ini mari ndinayo. Handiti makambonzwa kuti kune chinozi DNA test. Makambonzwa? Ndokwenda kuda kuti manje inini ndinenge ndiripo. Zvema DNA. Ndide kutonzi ndizobva ipapo ndakuziva kuti baba vemwana ngeava. Asi nhasi ndini ndiri nemwana wangu. Ndati pano Wati, hapana ndiri nemwana wangu. musati maenda kuma DNA test hapana Shamwari uchatora here? mwana. Kusvika mabva kuma DNA test. Unenge watosiya wandiuraya. Ndizvo. Ndizvo. Ndatoona kuti mimi mutori mabharanzi eanhu chaiwo chaiwo. Isa ndakude mombe dzangu ndione kusimuka pano. Yangu pano ndatopedza ndakatomirirwa izvezvi kune vanhu watosvika kudare kwangu. Wanga watori munzira pendazouya kuno kune vanhu vanga ndakatomirira. Ng'ombe dzacho ngani? Ah, Ndakutoda dziri nhatu manje ngokuti apa kakupikisana kemakutoita apa ka ngekutondisaiza mudunhu mangu. Ndakutode mombe nhatu. Ndandamboti mbiri imwe imwe ka. Zvino manje pane yekunongedzana nongedzana kwenyu kwemaita apa. Nhatu mombe dzangu. Ko ng'ombe imwe iri kumozi mari? Mombe yangu imwe inini yandinochaja mudare mangu 500. 500. Ehe. Ndipe namba dzenyu dzeko cash ndobva ndamusendera iri mari. Ndobhadhara dzese dziri 3 because ndaona kuti uyu akazungaira. Uda kubhadhara dziri 3. Eh. Alright. Eh 0777 000 29. Ngatiise iri yeko cash. Eh, Ah, muchaona henyu zvezvichaita. Rambai muchiita zvamunoda kufunga kuita. Yaita. Ukandinyepera kuti yaita foni yacho ndinayo pano waiti ndasiye kumba. Yaita icho. Alright, yapinda. Yapinda. Eh ndaiona yapinda. Alright. Yapinda. Ah. Ya. Apa manje izvezvi izvi manje ndazoona chokwadi manje. Mamuri swero inini manje ndine mubatire wendinoita mumatare mangu. Chokwadi chei? Ndinobata chokwadi. Chei, chokwadi chei apa? Iwe nyarara iwe. Iwe nyarara. Iwe nyarara hako. Kana uchitoda izvezvi ndinofona. Munondomberereswa Right. nemhepo. Ndipewo kuno mwana. Uri kupi? Mwana wacho ari. Ndipewo mwana kuno. Munasovhara mazipi enyu kana maona nzenza dzichidarika. Ndipewo uno mwana wacho ndichibata unono ndega. Eho. Zvino mabhazi matatu chokwadi. Kuna baba. Mamoyo. Mamoyo wangu. Weve dzipi? Mwakaita mwakatichengetera. Sabhuku une udyire. Handina udyire ba. Asi ndaona kuti manje imwimwi chenyu idzungu basi hamuzii nyaya nekuti zvinhu zvakafamba sei. Ngewangu. Iwe uda kuita nharo. Iwe uda kuita nharo. Ita zvekupikisa mira ndifonere security manje. Iyo zvinhu ndakukupinza mukati manje ndakukuendesa kumatare makuru. Handoda kupikisa mudare mangu. Uda kupikisa. Ndofona. Uda kupikisa chibva ipapo. Famba famba famba. Kudai mudunhu mangu. Chikudai mudunhu mangu. Basa ngerekuti sabhuku unochengete mahure mudunhu. Chimira uzwe rambai muri panapa mechiite zvemuri kuita. Muchaona Iwe iwe gara pasi. Iwe Kandenya kupiko getawe. Ndandigara apa. Chapa ndimude ndoda kandenya Iwe. chapa kazungairo kandenya kandenya Iwe. Iwe mukukuzi wakatora makakaje uchisiyawo saka ndati nyaya ndiwe iwe mukukuzi wakatora vana matafi uchisiyawo saka ndati nyaya ndiwe mutezi wehuni wakatora dzemukonde siya muto. Saka ndati nyaya ndiwe mutezi wehuni wakatora dzemukonde siye mutombo.